Zvokwadi mazezuru iproblem chaiyo. Hongu zvangu zuro ndakavata ndisipo. Asi hazvisizvo zvinopa munhu chikonzero chokuita hasha dzakadero. Nokuti mweya wakashata chaizvo. Nokuti ndinoziva kuti mukadzi unoita hasha. Ndozviziva izvozvo. Neso varume tinodini? Tinokanganisa. Asi kuti muite maitiro akadai vakadzika. Zvokwadi maitiro akashata. Ndakambodana nemakaranga asina mweya wakadai. Mweya wakashata, mweya wadhiabhorosi. Inga umwe wakadzi vanotsamwa vano vakatuta kwavo vakaenda. Vamwe unopwanya ma-TV, vamwe unopwanya masofa, vamwe unopisa nhumbi dzopiswa dzopera. Izvi zvemazezuru izvi. Bukutinyewo zvobati mweya wasvina. Pamwe hangu ndini ndinomukasira kumanya nokuti ndadzuka pambazvi ndozvandasirwa izvozvizvi. Ndozvandasirwa zvamunoona izvozvi. Kwai ndasiya message yako mukisheni uchaihwisisa. Ndatoihwisisa message ndozviziva izvi. Ndombozviona paFacebook zvima-emoji ndozvizivisa. Ino message yake unoda kuzama kudi ipapa. Ndatoibata. Mweya usvina zvokwadi. Hakuna zvekudero. Mazezuru ane problem chaiyo.